Vice President Constantino Chiwenga calls for an end to raw material exports. Sabina mashoko okuda panguva ino Chiwenga achinanga zvakananda achiti vanhu vese varongomaina maminerals asikabenefiti macitizens vachimabuditsa vachiendesa kunze kwenyika vachinotengesa vachiwana madzimari. Panguva ino ari panguva ino achiti Miss Wai Sabina mashoko ati kuna VP Constantino Chiwenga panguva ino vakuzama kurestore order in the country inoonekwa kunzi aiwa yakura kuti vane zvakananda anoti wasubscribe like on the bell icon. Panguva ino tinopinda pahendo yeZFM Stereo vanoposta this picture rakubuda nyika vachinzi news update. Vice President calls for an end to raw material exports. Vice President Dr. Constantino Chiwenga says Zimbabwe must put an end to the extract and export model of mineral exploitation, insisting that citizens should directly benefit from the country's vast mineral resources. Dr. Chiwenga emphasized that the days of exporting raw materials without value addition are over, as the government pushes for policies that ensure beneficiation and local economic growth. Dr. Chiwenga was speaking at the commissioning of Dinson Mining Investments in Rwanda. Thomas Kwamadato panapa na VP Constantino Chiwenga ariyo panguva ino achinyatsokuataka zvikananda. Yes, he might not include the names, but panguva ino ndochokwadi chiripo chiri kunonzi zvikananda. Panguva ino mukaona they've called maChina vari kuonekwa kunzi these Chinas they are abusing our land, they are abusing our people. Muriona kuti even vana boterekwa nedzimwe nzvimbo angova makomba chete chete. Macitizens emunyika yeZimbabwe anova maemployees kumacompanies emaChinese iwawo kuri kuonekwa kunzi vari kubatwa zviri reckless. There are issues that are not being addressed. Vari kubhadhira zvisiri pamutemo. Mashoko ari kunyatsobuda panguva ino ari kunonzi issue yezvicherwa kana minerals emunyika yeZimbabwe. Panguva ino VP Constantino Chiwenga ari kuti we must directly benefit from the country's vast mineral resources. Panguva ino kuri kuonekwa kunzi some other nationals they are benefiting directly whilst macitizens achisafa. Chiti kunyatsokuonekwa VP Constantino Chiwenga is called to an end. Ngazvimiswe mina kumene section medu zavafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. So unsubscribe or like, chat on the bell icon.